Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Music entertainment. Pamusoro isekuru chazvo. Lero ndabwera padecha lero mubonera. Ndataura paye ndikati nhasi ndauya pano pajekerere. Saka ndinoda kusiya ndambo bata matare vamwe vaviri vatatu vanoverengeka mukati menyu. Apa ndikayangana dzega basi yanga pa ndikayangana pakunembiwa dzineri kutamanga asi ndikayangana dzineri pari kutamanga ndikayangana apa ndikaona pakunembiwa Emery Strovea Emery. Hanzi ndiri kuona pagirazi rangu pari kubuda zita rekuti Emery. Ndiani anonzi Emery apa? Tamanga. Uyapo iwe naiwe muzukuru chakuyamba amatekoda kana tafika kwa uyu apa nganafuna kuruwa matekoda ine uri kuda here kubuda pamakamera apo kana kuti sekunda ndakatombotaura naRobert. apa uri kubuda kaka hanzi iwo kuya kwaita une kuya wega kai vamwe vako vauya navo vari kupi ngabwera mwana wako ndavauya ningina vako amikopisi ingairege kuvhara maziso kana pane asiri kuda kubuda apo ngagare abva hake kwete kuvhara maziso nemikopisi kana usiri kuda dzoka yekugaro wese afanana kuchoka hanzi vese havasi kuda kubuda pazvivhitivhiti ane nhamo kaanooneka nekurara kudhoo anza manyoka ndakona kusoka rakakunja uzanyera nzangu musoro hanzi vamwe vako vauya navo havana nhamo avo ivo ndione nhamo saka mirako pachena kuti ugone kubatsirwa avo havasati vane nhamo asi mangwana dzichauyaonekwa anobva manyoka ndakana kusuo hanzi anobva manyoka ndianorara kusuo vachazokutsvagawo mangwana ivava kudawo muperekedzi ukagona kutare kune manyoka kausatafuka uzanyera anzako kumaso hanzi wakarara kumadziro uyo une chirwere chemudumbu unodhotera vamwe pakucharuka vamwe kuti ubude panze saka nemanyoka ndianorara pamukova akabata goni kuti akakonzwa zvamboti turi obvati gwaradhobva aenda kona ndikayangana nganakamana panangana kuimba ndikayangana pasi pangu naona panangana kuti wawaka banja apa banja ramara asi banja naona kumana kana pakufurisana vanhu ichapa ndikayangana dzindi ndaona pana zvinhu kuimba rapa tsikanomba ndacherechedza dare rako muzukuru wangu Emery. Ndaona dare rako raita mhepo dzakaipa dzisingadi chakanaka pakurarama kwako. Ndaona zita rako rakateketwa rikapiwa mabasa akaipa paupenyu hwaunorarama. Kana mhondoro yati hohoriyo munoridza mhururu nemiridzo handitira mhururu nemiridzo. Hanzi ndacherechedza dare rako muzukuru wakateketwa nheketo dzakaipa iwe. Nheketo dzawakateketwa ukateketerwa parudzi rwechikwambo. Chikwambo chinova chinorarama chichikushandisa chichikuita mukadzi. Wakateketerwa pachikwambo rume chinokutora chichida kuti iwewe urarame usiri mukati memba usiri muwanano. Chero ukawanikwa nemurume chikwambo chichouraya.
ukawanikwa nemumwe murume chikwambo chichouraya, ukawanikwa nemumwe murume chikwambo chichouraya, warinzwa nedare rangu muzukuru. Chokwadi sekuru, imereji yechitatu, murume wekutanga akafa. Bikira. Murume wechi... Hanzi ndinoda hongu kana kuti kwete. Hongu sekuru. Apa ndikangana unoaka banja rakuyamba, murume kufiriseri. Banja rachiwiri, murume kufiriseri. Iri rachitatu, kana familia zako murume kuzuza, unaita na mafriend. Hanzi ndaona wakarorwa nemurume wekutanga akafa, wakarorwa newepiri akafa. Paunofamba wekuese unofamba uchizvibata kuti pane mweya wechikwambo chikateketwa pauri kubva kudzinza rekwako. Sofia ndikangana tsutsu chakuna mama, ndikangana kumataka kwanana kwa nyimbo, do this. Napo ndacherekedza uchifamba kudaro uchibata kuti amai vako vanonzi Judith ndiye muroya ari kuroya anokuberekesa chikwambo ichocho. Napo iwewe nhasi unosvika pakunororwa nemurume wetatu, watotya kuudza hama dzako, ndaona watoita muchato nemurume wetatu wawinaye iko zvino, asi muchato wauita neshamwari. Hama dzako amai vako havasi kuzviziva kuti iwe wakatororwa. Iri nzira yekuedza kuviga kuti amai vako vasazive, asi hanzi nasekuru rega ndikuudze kuti amai vako vanonzi Judith kutaura kuno vari kutozviziva nekuti vane chikwambo chavo chinovaudza. Murume iye zvekare nasekuru ndaona haasi kurarama ari kuenda manje vanhu. Hanzi ndine urombo muzukuru, sorry, dare rakateverana newe ihombe rinoshunguruka. Kuuya kwawaita pano kumatare pangu ndaona wabva mhirika iwe. Hongu sekuru ndakabva ku-UK Friday. Apa ndikangana kana ndikureva refrigerator, ikani honest femindo. Hanzi zvo ndachere ndiri kuda kuti uripupurire kuti dare rako randiri kutsanangura. Ndiri kutsanangura dare rako zviro kwazvo here kana kuti pane pandarasika. Sekuru munoita kunge maivepo. Murumizo! Vasukuru, ndati kana mhondo udati hori cho munoita sei? Menyani fosco. Tunakumenya tisiye kuti hapa na paponi. Iwe! Ikana ndalewa kuti uwe la pasha la kwatile mbali sino akumenya bzintu uyu akutsigana neno kumuiza. Kunama? Hanzi dare rangu ndatataura kuti murume wako akakuroora iko zvinozi, wauinaye mumba iko zvinozi, kuti musha kwako iwe haasi kuzikanwa. Hanzi kunyembere. Ichokwadi sekuru, ndakatouya naye but ndiri kutotara nepandinogona kumuviga. Apa ruponi kweli tumukonza rege. Ari kupi auye pano timugadzira rege kuuraiwa nechikwambo chama yako ichi. Sekuru handizivi kuti anokwanisa here because muchena. Muzungu? Saka zvinhu zvadabwana nazvo zvadapasiya kuti zvisatani. Saka chikwambo rume ichi chaukaberekeswa chinogara chiinewo chichikuita mukadzi chichiurayira varume ichi tochibvisa sei? Udabwana mafasi? Wakauya nemabhegi yako yaukauya naye ari kupi? Ari unonzi kuti kuri yemarodhiyo. Hey, imi ndakana mhondo wawo. Hai mangwana ndakubvisa chikwambo chako chaukapiwa naJudith mai wako. Chakakura so. Chimbobo.
Wangu ere mzukuru. Ndazvinzwa sekuru. Apa yangana kana amuna aisada kulora okuyamba nawachiviri. Maraita makore mangasa chiviri. Hanzi imbocherechedzo varume vese vakambokuroora wekutanga newechituru vakaita makore mangani vasati vafa? Mati sekuru. Vakaita makore mangani varume vako kubva wekutanga newepiri vakakuroora vasati vafa? Vana kumbodarika 15 years sekuru. Wakuyamba? Wekutanga akaita makore mangani unaenderana? Ndisingakwanisa hangu kuverenga sekuru. Kana shura matatu? Mumereti. 3 years. Ana. Wachiviri? Wechituru. Wechipiri ana kudarika 15 years. Apa huyu mchena akufa wapo. Hanzi wechitatu mchena neurungu wake unaona hapo. Hanzi kuti ari kupi kwaukamuvika? Ari ku Emerald Hill. Emerald Hill. Saranaka. Mandirano irende buri kubeka ntoita sei. Iyo kumudziwa munangwena yadanda kupinda. Ajiwa mnanda ne. Munhu wamuza mudziwa munengwena musapinde tanharo kuenda kupinda akazojiwa anofika mota ndiani ba. Iye ari kutofamba achivabata asi ari kutirega ndifa hangu nekuti ari ingosi. Ngafa basi. Hanzi munhu akada musiya afa. Sekuti batsire wawi. Akatobuda mugirazi murume wangu wacho sekuru akatozvishava kuti kose murume wangu. Hanzi waitoratidzwa chikwambo chatomuyanga kare chauda kutomuraya. Saka todzoka rini sekuru? Apa zvozvo mukana tosvino munodzoka doka mwe. Togona kudzoka manerano naye sekuru. Togona kuuya naye manerano. Murume wako? Pamwe angarambe masikati pakupakana kwati anogona kupfuma. Moro. Mangwana. Manheru changodoka. Amene tingauye nguwa mukati panguva tinongouya nguva dzamataura sekuru.
ora tichazotaura kana takumatare kusero asi ndikayangana kuchita kwezvinhu zvichafuna komedia metero asi ndoda kugara ndakuzivisa kuti pakubviswa kwechikwambo ichi nenyoka iyi panoda mari yemhetero yenheketo dzematimana kunoteketa zvinhu zvinorasirwa nemari yekupetera kumachira kuti iwewe mamunarege kufa kuitira kuti murume arege kufa urarame naye forever uye muchiita madevelopment palife yenyu ndikayangana mutu anafike kutsogoro kwako nekuti ndacherechedza padare rako semurume iyeyi munhu ane future palife yako mberi Ndozvitenda sekuru. namukana ndichezekaniaaaaaa zvakanaka chimbosimukai unati bende Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe.